Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, zvakangoma hazvo vedu kamwe kautsinye kacho. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndakati neighbor wangu asipo, ndokubva ndatora mushonga ndikabva ndanoisira mombe nembudzi mushonga mumashanga, dzikabva dzadya dzikabva dzazofa dzose, nechikonzero chekuti ivo vainge vaseka mwana wangu paainge aita pamuviri akabva azorambiwa nemuridzi wenhumbu yacho. So mukoma, inini nemuvakidzani wangu ndingangoti tainge tichitoraramisana sekunge tainge tiri hama nehama, but ndisingazivi kuti muvakidzani wangu uyu ainge ari munhu ainge achitondiitirawo utsinye kwekuti mwana wangu uyu paakatanga kudanana nemukomana wake uyo akazomumitisa, but mukomana wacho mukoma ainge ari munhu ainge aine mudzimai wake, but ainge achisangana nemachallengeswo mumarriage make. So mwana wangu paakatotanga kutodanana nemurume uyu akabva atoya kwandiri akabva ati, mama, ndoita sei? Ndine munhu wangu wandiri kudanana naye, but munhu wangu uyu iye manje murume wemunhu. Ndikabva ndati it is okay, zvinongoenderana nekuti imimi munenge mawirirana kuti kudii. Saka akabva azondiudza akati, mama, I think kuti ndava nepamuviri. Zvino akati andiudza kuti iye ainge achifungidzira kuti ainge aine pamuviri, ndopandikabva ndazoudzawo friend yangu ndikabva ndati, sezvo iye atoriwo hama yangu, because taitoitana sisi nasisi, ndikabva ndamuti kunoku mwana uyu ashata, mwana uyu akamitiswa nemurume uya wauziva, uya waanodanana naye. Saka ndainge ndisingatozivi kutoti iyewo friend yangu uyu ainge achitodawo kutoti mwana wake musikana ange achidanana nemurume uyu ainge achidanana nemwana wangu, because zvaizvozvi zviri kutonzi iye mwana wacho atova nepamuviri apo patori ne2 months. So mukoma, ndakabva ndabatikana nazvo mushure mekunge ndatanga kunzwa makuhwa ekuti mwana wake ainge ava kudanana manje nemurume uyo ainge achimbodanana nemwana wangu. Zvaizvozvi mwana wangu uyu akazoenda zvake kuSouth Africa. Saka zvakaitika ipapo ndezvekuti akazoya one day achiti, mama, ndarohwa. Ndikati, ko vakurova ko indava chii chaitika? Akabva anditi, tatakatogara zvedu nditori kumba kwake. Then azongobata foni yangu. Paabata foni yangu, mama, message yapinda, nditombozivi kuti yabva kunani. Ndokubva atondirakidza message iya tikabva tasecha zita riya, but ndikabva ndazoona kuti zita racho rainge riine surname, the same surname nesurname inoshandiswa nemuvakidzani wangu uyu. Ndikabva ndati but I never even connected anything. Zvadaro mukoma, ndakabva ndazongopawo imwe hanzvadzi yangu mafone numbers aya ndikati, tsano imimi zvezvo zvamuri mupurisa ndikuda kuti munge muchimboitawo mainvestigation enyu. Saka uya akabva achizofonerwa manje nebrother yangu, then akabva achizotaura manje kuti iniwo ndakatotumwa nanhingi nanhingi, munhu uyu ihama yangu. Saka akandituma kuti ndinge ndichitaura nemwana wemuvakidzani wake ndichiita sekunge iye ndiri murume wake, uye zvekare I have been looking for her because patakambogara tose paakatiza akanditiza, but I knew kuti ainge aine pamuviri pangu. Mukoma nashe, ndakarwadziwa. Ndikabva ndaenda pamba pemuvakidzani wangu ndikabva ndati, nhai iwe, ko why is it waitira mwana wangu utsinye hwakadai? But takabva tatotanga kutonetsana paya kutosvika pakutonorovana. Mukoma nashe, takatosvika paya pakutonorovana, then iye manje akabva azotanga manje kungoramba. Saka iye instead yekuti ange achisiyana neizvo zvaainge achiita, akabva angoramba achingoudzira murume ainge achidanana nemwana wangu zvokuita zvainge zvavakuita sekunge painge paine kakushandisirana mishonga mukati. Mwana wangu akabva azoti, mama, ini hangu pane shamwari yangu yandidaidza kuSouth Africa, zviri nani kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa nhumbu iyi at least ichiri diki, ndoenda ndonoshanda zvangu. Then mwana wangu ndokubva azoenda. Saka kuzoenda kwaakazoita kuSouth Africa, then zvakabva zvatonzi matomuona kutoti anga atogara aine chikomba chake chekuSouth Africa. Saka murume uyu ari kutodanana nemwana wemuvakidzani wangu. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazonoisira mombe nembudzi mushonga mumashanga, dzikabva dzazodya dzikafa dzose. Iye I think kutoti muvakidzani wangu anotozviziva kutoti inini ndini ndakaita zvose izvi, but iye manje zvivindi chete zvekuti ange achingondibvunza kuti naiwe ndiwe here vakaita izvi, because hanzvadzi yangu anoitya, hanzvadzi yangu muCID, ende iyo hanzvadzi yangu yakatoti, sisi kana munhu yeye akangokunetsai mundiudze ndinouya ikoko. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvino kana kuri kunzi ndo zvinenge zvichiitika, hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvino iyi haisiri iyaya yatinoti toxic environment here. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Asi ya pakaipa hanzi kana kuri kunzi kana vakakubvunza kuti kochii chakaitika kumombe dzangu zvekare nembudzi dzakafa, then you just call me, then ndobva ndazouya ikoko. Hanzi hanzvadzi yangu muCID. Saka ngatitaureiwo navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ana makore 29 ekuberekwa. Ndauyawo kuzozvichenesa nekuti pari zvino hakuna wandiri kukwanisa kugara naye pasi ndichimuudza. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndakakura ndiri munhu uya aingoti ndikaenda kumaprofita ndaiudzwa kunzi inini handibari uye zvekare ndiri ngomwa. So ndakazosvikawo pakuroorwa ndikabva ndagara more than 4 years ndiri mumarriage, but mwana ndokubva azoramba paya. Ndakabva ndazoedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichibatawo mwana. Ndakabva ndazoenda kumaprofita mazhinji ndichinouchekwa, asi kwose kwandakafamba ndichiendawo ndichizamawo laki rangu, but kwose ikoko hakuna kana chainge chichibuda, hapana kana chakashanda. Ndakanwa mishonga yakasiyana siyana. Imwe mishonga ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndichazopedzisira ndatozvikuvadza kana kutozvikanganisa chaiko. Ndakazosvikawo pakutanga kuita gumbo mumba gumbo panze ndichidzowawo kuti zvimwe mwana aikwanisa kubata, asi ndakazosvika pakuti ndakazvigokera moto muziso. Ndainge ndava kusagona kugarisika kana ndisina kumboenda kuchihure. Ndainosangana nevarume vakawanda ndichivharirwa apa inini wacho ndainge ndisingatombodi kuti ndinge ndichirarana nevanhurume tichishandisirana dziviriro, kutoti ndainge ndichitoda kutoti munhu uya iye ange achirara neni direct. So mukomanashi ndainge ndisingatozivi kutoti zvose izvi zvandainge ndichiita, number 1 even though ndakazokwanisa kubatirawo pamuviri after ndatanga kudanana neumwe murume. So mwedzi iwoyo wandakatanga kudanana nechikomba changu ichocho ndo pandakazoona kuti nguva iya yekuti ndinge ndichienda kumaperiods yakati yasvika. Ndikabva ndazoona kuti ndainge ndisina kutoenda kumaperiods. Mukomanashi ndo pandakabva ndazotoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Ndakazongoramba ndichingodanana nacho chikomba changu chiya. Mukunodanana kwatainge tichiita mukoma, ndakabva ngotoona kutoti ndainge ndava kurwara each and every time. Ndainge ndava kungogara ndichingorwara nguva dzose. Ndokubva ndatozoenda kuchipatara. Pandakaenda kuchipatara ndo pandakabva ndatobatwa kuti ndainge nditori neHIV. Saka murume wangu iye haatombozvizivi kuti munhu akaunza chirwere mumba. Ndini zvangu ndakatounza chirwere mumba. So ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Kana mukazoposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hei pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndiri kunoku kuSouth Africa, but mukoma baba vangu ivo munhu uya wekuti vanobata. Saka zvinoitika ndezvekuti kana ndikagara ndataura nababa, kana paya baba vakandifonera hungava huri usiku mangwana, kana kuri kunzi pandinomuka paya ndinobva ndatoona kutoti ndinenge ndakatozvimba kufesi. Zvinhu izvi mukoma zvatova nealmost mwedzi zvinhu izvi zvichingoitika. Saka ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices. Handizivewo kuti ndoita sei. Iniwo mukoma ndambozama zvose, but whatever that I am trying
I can see kuti nothing is working at all. Mukoma, ndazosvikawo pekuti ndava kunzwa kuti mwoyo wangu wava kurwadza. Handichazivi kuti upenyu hwacho uhwu huri kuda kuti ndinge ndichiita sei. Haisi nyore kuti unoenda kubasa apa wakazvimba kufesi, kana murungu wangu anogara achindibvunza kuti ko chii chiri kuitika kwauri, because mukoma, ndinoti kana ndakazvimba kufesi kudaro ndinenge ndichiita sekunge munhu anenge akarumwa nemago kumeso kwose uku, but zvinongoitika chete mushure mekunge kana ndikataura nababa vangu. Dzimwe nguva mukoma, pandinofonerwa kana huri usiku, ndinokwanisa kutoona sekunge ndinenge ndafonerwa kana nebhururu wangu kana kutofonerwa nemukadzi wangu, because inini ndinoshanda ndichigara kubasa, then ndinozotiwo pano nepapo ndinobva ndazombodzokera kulocation kwandinogara nemudzimai wangu. Saka ndinokwanisa kutoona call painopinda inenge yakatoti wifi calling, saka kuti ndinge ndichiignore call iyaya ndobva ndaona kuti hazviite. Pandinongodavira chete ndobva ndatoona kutoti kweinga manumbers aya atova manumbers ababa vangu, because zvaizvezvi ndakatodelita macontacts avo mufoni mangu, but handizivi kuti chii chinombotora nzvimbo kuti ndinge ndichiona sekunge ndinenge ndichifonerwa nemukadzi wangu. Saka ndinongoti kana ndikadavira paya, ivo manje havatauri mukoma, vanongoramba vari zi vobva vatodropa zvavo call yavo. Saka mangwana acho makuseni manje ndopandinozoti kana ndikamuka ndinobva ndatoona kutoti ndinenge ndakazvimba kumeso. Chinondinetsa ndechikuti zvinhu izvi zvinongoitika pandinenge ndiri kubasa. Kana ndikadzokera kulocation kunyange mudzimai wangu ndikamuudza, iye haatombondibhilivhi, but ndakambomusendera picture kahwani akabva anditi, imi are you not sure kuti hamuna kurumwa nenyuchi here, because maziso awo ndiwo ega wani akazvimba. But mukoma, ndaiti ndikazvitarisa kudai paselfi ndaitoona kutoti fesi yangu yose yenge yakazvimba, but pandakatora mapictures ndichitumidzira mudzimai wangu ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndichiita sekunge munhu akangozvimba maziso chete. Saka mudzimai wangu iye akabva atoti, aiwa, munenge makarumwa nenyuchi kana kuti mago. Mukoma, fesi yangu inenge yakaita kukumuka, yakaita kuzvimba zvokutoti kana kuona ndichitoonera kure kure. It is just that murungu wangu munhu anonzwisisa. Ndakatombomuudzawo kuti pose pandinotaura nababa vangu, then mangwana acho ndo pandinomuka ndakazvimba kufesi kudaro, akaita sekunge anozviunderstandawo. But mukoma nacho ndikutsvakawo vanhu vanokwanisawo kundipa zambuko, because ndaneta mukoma nekuda kweupenyu uhwu hwacho hwandiri kurarama. Handizivi kuti baba vangu vari kuda kuti ndinge ndichiita sei. Muone zvenyu each and every month, and ndinotomeka sure kuti baba vangu ndinofanira kuti ndinge ndichivatumidzira something. I am someone that is very responsible, but as for now mukoma, handichaziviwo kuti ndoita sei. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kungotaura nababa vangu, then mangwana acho pandinozomuka ndinomuka ndobva ndatoona kutoti fesi yangu inenge yakazvimba. Strange things indeed they do happen in this world. Ko iko kuzoti kana munhu paipai paunenge wataura nababa unenge uchitofungidzira kutoti maybe anenge ari mukadzi wako anenge achikufonera, izvo vanenge vari baba. Ndo inonzi African technology, kuchinja manhamba. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini mukoma ndakaenda kuMozambique nekuda kwekuti muno muSouth Africa ndainge ndiine zvimaspaza shops zvangu zvainge zvichikwana izvo kuita 4. So pandakaenda kuMozambique ndainge ndichizamawo kuti at least kabusiness kangu kange kachizoitawo bo, but unfortunately mukoma nashe pandakaenda kuMozambique kuya ndakabva ndazopiwa zvibhodhoro zvainge zvichikwana izvo kuita 4. Ndikabva ndazonzi zvibhodhoro izvi ndaifanira kuti ndinge ndichinozviisa muzvitakshop zvangu, but manje along the way ndakati ndichibva kuMozambique ndichidzoka kuno kuSouth Africa, then ndakabva ndazongoona kuti zvimwe zvibhodhoro zviviri zvainge zvanyangarika. Apa mari manje kuti ndinge ndichidzokera zvakare kuMozambique ndainge ndisina. Saka ndakazoti ndasvika kuno kuSouth Africa in secret ndakabva ndazocherera
zvibhodhoro zviya then ndikabva ndangocherera zviviri zvacho, but ndakabva ndazotanga kurota mamwe mazokope ndichitaura nechimwe chandaitoona kutoti ichi chikwambo. Ndaingoona fesi yacho, nanhasi uno ndinongoona fesi yacho, zvitoratidza kutoti zvainge zviri mubhodhoro izvozvo zvakabva zvazopanduka. So mukomanashe, zvinhu izvi pandakangoona kuti zvinhu izvi zvainge zvapanduka, ndo pandakabva ndazoti pandakawana mari ndikabva ndazodzokera kuMozambique. Zvino ndakati ndadzokera kuMozambique kuya, n'anga iyaya igoti yotanga kupopota, ikabva yati, ko iwewe pawakaona kuti zvimwe zvacho zvainge zvanyangarika, why is it wakazocherera zvimwe zvibhodhoro zvacho zviviri? Waifanira kuti wakadzoka nazvo kunoko, then tobva tazozviparadza. Tarirauone kuti iko zvinozvi wazvikanganisira, nekuti uchazvipedzera wega dzinza rako. Saka n'anga iyaya nekuda kwekuti inogara yakaunganirwa nevanhu vanenge vachida kuromba, haina kukwanisa kuzondibatsira nemazvo. Ndakabva ndazongopiwa umwe mushonga, but ndaitoona kutoti apa panyaya yekuti ndainge ndisina kukwanisa kubvisa mari yainge ichida, yainge ichingoda kungoti ndinge ndichingobva pamba payo. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichienda kuRwizi kuti ndinge ndichienda kunogeza, ndokubva ndazoenda kuRukova kuya, ndikabva ndazonogeza. Zvino mukoma ndakati ndageza, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndava kunzwa like zvainge zvava nani, because chikwambo ichi ndaitochinzwa chichitofamba neni. Ipapo chakabva chazomboita sekunge chainge chatiza. Ndakabva ndazovaudza kuti zvose zvainge zvaita bho. Saka ndakati ndavaudza kuti chikwambo chiya chainge chava kusaramba chingonditeverera. Vakabva vazondipa mushonga, vakabva vanditi mushonga uyu ndoda kuti unge uchizoutsenga paunobuda pagedhi pangu. Kana wautsenga mushonga uyu, handisi kuda kuti unge uchizotarira zvekare pamba pangu, nekuti chikwambo ichi chatosara pano chinozoramba chichikuteverera. Mukomanashe, ndakabva ndazotora mushonga uya ndikabva ndabuda gate, ndikabva ndatokwira mune chimwe chimotikari. Handina kana kumbogara ndakazombotarisa pamba pavo sekuru ava. Ndakati ndadzoka kuno kuSouth Africa mukoma, ndakati ndakarara, ainge ari masikati, ndikabva ndazonzwa ndava kukwenyewa. Ndakati ndichinotarira kudai, ndikabva ndatoona kutoti chainge chiri chikwambo chiya. Ndaingoona fesi yacho chikabva chati chainge chichida ropa. So ndakabva ndazomhanya ndichidzokera kuMozambique, but mukoma ndinofungidzira kuti sekuru ava pane zvavakandiita, because pamba pavo ndinopaziva. Like izvezvizvi ndinokwanisa kukupai madirection, asi kuti ndinge ndichisvikapo pamba pacho, ndinongoti kana ndava munharaunda macho imomo mavanogara, ndinobva ndarasika mukoma, zvekuti ndinobva ndabatwa nechadzimira. Saka handizivi kuti ndichaitawo sei mhuri yeZimbabwe. Chinhu ichi icho chiri kuti chirikuda kuti chinge chichibaya mwana wangu, kana kuri kunzi ndinenge ndaramba kuti chinge chichibaya mudzimai wangu, because chiri kuda ropa apa mukoma. Kana ndakatarisa zvimaspaza shopu zvacho, handisisina kana mari yandiri kumbobata. Ndaikwanisa kutombobatawo mari yainge iri nani ndisati ndanotsvaka mishonga iyi, but zvaizvezvi zvinhu zvakaoma mukoma. Upenyu hwandiri kurarama hwakaita kuoma, ndoita kuona kuti chiraramo changu chakaita kusungika. Saka chikwambo ichi chinotondiudza kutoti icho ndicho chakatondisungira chiraramo changu. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo nemazano. Hanzi mazano marairanwa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.